Tinokudokeza watetekeri Nhau tauya nodzanyasi zuva ro25 mwedzi uno waChiwabvu, zuva roAfrica Day rinozikana nokupemberehwa ubasa hwakaitiwa nokuwambiwa kweOrganization of African Unity mumakore ekuma1960. Aiwa, tiri kuramba tichitenda 1963 ndiro gore racho. Ipapa taakundoramba tichindoringira kuenderera mberi nokubudirira. Zviri munhau dzanyasi wari kunyoresa mapepa okuzvahwa pabodzi pono zvitupa waye wachiripo papuraimari yopamusanhu nopapuraimari yopabonda makara nopapuraimari yopachitekwe. Endai ipapo konyoresa zvichiri kubatika nokutoti makuno kuno yano wanenge wabva waripo kusvikira zuva ro30 mwedzi uno. Taramba wasara mabuja. Kuno mhuri iriko kwaMutokono iri kuita kuhwadziwa kureketa kuno mhuri Denver chakomoka ana makore 3 wari kuita kukumbira kuti peno pana vanokona kuwabatsirawo wawabatsire nomari iri kudikana. Mwana wauyu ana makore 3 akabvaruhwa nomapere zvakatoita kuhwadza chaiko. Wakanga wari kumasowe kwawanga waenda chishanu chapfuura kwai masowe awo ari padhuze paorosozipo. Idi zvakaita kunyangariwa, tiri kunamatira kuti apore nokuchimbidza, asi mari dziri kudikanadzo kwai dzinotopfuura madhora 300 chaiwo. Pakaita kunyangariwa. Wanenge wada kubatsira goringaiko kuNewsday munowana kuti mawabatsira sei. Nozuro uno kwai kuno mumwe munhu zvina bhizimusi medu muno maMutoko anogara kudzimba dziribe kuwanditsa vanhu kwai akagobihwa mari inoita zviuru zvokuAmerica 250 $2150. Pakaita kunyangariwa kwai wakatora pokare nomafoni nozvimwe zvakadaro dando. Idi nyaya yekubirana kwedu uno kwaMutoko tinoidaba, dai wabatiwa wakaita izvi. Kuguta roHarare Jurai Moyo akonzeresa ari kuramba achinonangidzihwa iye nomhuri yawaMnangagwa munyaya yomanyara okuPomona iya. Ipapa zviri kuburika kuti kwai kanzuro yeguta roHarare kutanda nyasi yenge iri kutobhadhara madhora zviuru 22 $22,000 kuti wataye manyara imo muPomonamo. Ipapa pakaita kunyangariwa zvabva zvatopa kuti kambani yoEconet kuburikidza noiyo yavanoti Clean City watomire kuita izvi zvokutakura nomanyara wachibatsira vanhu kuguta roHarare. Pakaita kunyangariwa, ticharamba tichiringa kuti zvichapera sei. ZEC yagoburitsayo kuti kwai kunyora pokare mazambuko pabodzi pono muganhu nzvimbo dzowamiriro dare roparamende kuchatanda zuva rokutanda mwedzi uri kuuyayo kusvikira kupera kwegore. Ipapa pakaita kunyangariwa kwai wanonga wachiedza kuenzanisa kuti nzvimbo dzese matunhu nomatunhu dziboye wanhu wakaenzerana wanoenderana nozvavari kuita, nokutoti dare roparamende rinofanira rine wanhu wanosvika 20 Ipapa wanenge wachindowerenga kuti wanhu waripo wese wanyoresa hawangani. Kwai wari kunyoresa kusvikira zuva ro30 romwedzi uno ndowegani wachaverengiwa wachabatsira pakuitiwa kweizvi. Idi pakanaka apa, rikai tigoona kuti zvinopera sei. Dare guru rinoringana zvobumbiro romutemo munyika rabvuma zvakareketiwa nogweta wabiti pawanga wari kureketayo kuti wanhu wechidzimai kana kuti wana wadiki wese wanofanira kuzoziwa kubvuma zvepabonde waane makore 17. Ipapa unotosaya kuti wanhu rudzi wanga wari kuramba kuti izvi zviitike wachida kuti zvirambe zviri pa13. Aiwa, tiri kutenda wabiti kuti waita zvakanaka. Idi kuhwira kodzero dzewanhu chaiko kwakanaka uko. Wanoita zvokugaya chibahwe nozvinhu zvese zvokudya wagoreketayo kuti nyika yeZimbabwe yagosainirana pasi kuburikidza naiwo noMalawi noZambia kutenga zviuru 400 omatani ochibahwe. Aiwa, tiri kuwatenda. Izvi zviri kureketa kuti kunogona kusaika nzara. Idi pakaita kunyangariwa nokuti gore rino mvura iribe kunaya. Zvino hazvatotinetsa kuti ikowo kunai mvura iyi inoita kunzvenga munyika medu muno inonaya basi dzimwe nyika dzese dzakatenderedza dzichiita kuita kunaya zvokuti wanoita maguta. Idi akatiroya aiwa ngambwo tsitsi zviite zviri nani wakomana.
zinara yakwidza mutengo yokutekaira pamazambuko omugwagwa nozvikamu zvinoita 43 kubva muzana 73%. Ipapa zvakatotanda musi womuvhuro uno watabva kutoti wanhu wakandomukira pakubhadharwa motika diki dzichibhadhara madhora omunyika 520 kusvikira kumagonyeti achibhadhara zviuru 2.6 chaiwo. Pakaita kunyangariwa nekuti zvichapera sei izvozvi. Tindori mukukwidziwa kwezvinhuku, wanoringana zvekuverengewa kwezvinhu nowanhu woZimstate wagobudisaiwo kuti makwiriro anoita zvinhu munyika pagore nepagore akwirapo kare kubva pazvikamu 40.96% kuenda pazvikamu 130.131%. Haidi pakaita kunyangariwa. Ipapa wagoreketapo kare kuti kwai makwiriro anoita zvinhu pamwedzi nepamwedzi abvawo pazvikamu 6 kubva muzana kuenda pazvikamu zvipfumbamwe zvinotudimbu 6 kubva muzana. Pakaita kunyangariwa chaipo. Ticharamba tichiringa kuti zvichapera sei izvi, asi ukaona zvadandi woziva kuti kwaenda kumawere chaiko. Mari yekuAmerica yainge yakutengiwa svondo rino nomadhora omunyika anoita 220 anomasendi 707 yakapuwa makambani kwai inoita mamirioni 25 dzomari yekuAmerica. Ticharamba tichiringa kuti wachazvikona chere kuti wadzipe makambani mari idzi dzese. Tichiringa dzomutambo, nyika yedu yeZimbabwe kutambura kwayo kuramba kuchindoenderera mberi. AFCON yagoramba ipapa kuenda kotambiwapo kare nokutoti chikwata chedu chakarambidziwa kubudikidza nezvakaitika zvakareketiwa noFIFA zviya. Pakaita kunyangariwa ipapa takabatanidziwa noKenya kubva tarambidziwa kuenda kumutambo iyi, saka tichatotadza ipapa palibe kana tarisiro chaipo. Zvakaita kunyangariwa. Ukuona Namibia yagoti jaka mutambo kawangu wari kutamba mutambo yo T20 wachitamba newakomana kwedu tajiwa mitambo 3 iyo tikagohwinawo 2. Haidi pakaita kunyangariwa. Zvinoita kuhwadza chaiko. Ana Namibia vanoeringiwa bawo, asi kureketa kuno ndo waakutotigwadamisa. Pakaita kuoma. Tiringe dziri kuitika pasi rese. Waramaposa wangu wari kuita murendo wawo ariye mutungamiriri wemaJerimani mumazuva mairi apfuura. Wabi yedu wari kuita tuzvinhu watoburika ipapa wari kureketa kuti kujiza nako maJerimani naiwo kuri kuramba kuchindosimba. Idi zviri kutooneka kuti kuri kuramba kuchindosimba. Wamarema muSouth Africa muno wagoenda muzinda wowamiriri woFrance ikweyo wachienda kuratidzira kuti France kwai isiye nezvainoita zvokuita zvokubhadharisa nyika dzomuAfrica nokudzibata kunge dzisiri nyika. Idi pakaita kunyangariwa nokuti zvichapera sei. Ticharamba hedu takaona. KuLesotho mapato anopikisa ikweyo ari bekufara nezviri kuitika zvakaringana nosarudzo, nokuti sarudzo dziri kuuya mugore rino kuna gumi gurumu kwai dzinogona kuvhiringika nokuti dzinenge dziri bekutekaidziwa zvezvinhu. Taakuda kutoringa kuti tione kuti zvinenge zviri kutekaidziwa sei. Ticharamba takaringa tigokunyepai. KuMalawi tiri kufara kuti kwai Bakiri Muluzi akamboita mutungamiriri wenyika ikweyo kwai hanzi achagopinda mudare redzimhosva achipomerwa mhosva yokuti kwai agoba mari yaifanira kuvaka kachikoro kopuraimari. Izvi tinozvitenda. Dai zvaramba zvienderera mberi zviite muenzaniso wakanaka kune wari kuda kuzoitawo zvibodzizvo. Ticharamba takaringa dziso ipapo kuti wanenge wachiipedza sei wabi yeduwa. Kunyika yoGhana kwai wanobikira wana muzvikoro wari kuramba mabasa zvokutoti wari kuda mari yakapamidziwa kubva gore rapfuura chairo. Pakaita kunyangariwa chaiko. Ipapa kwai wapwere wazhinji wanoringira kuja kuzvikoroko waakureeta kuenda wari bekuja. Idi wapwere wazhinji wachatonetseka nazvo zviri kuitika zvii. Dai wakuru wonyikawo wanhadzirisa zvaita zvakanaka. Tichienda kuAmerica kwahwadza ipapa nokupfuhwa kwaita wapwere wachiri zvindumure zvega zvega nowarairidzi wawo wakapfa wanosvika 29. Pakaita kunyangariwa. Idi munhu awapfuura iyu kwai ano makore 10 basi. Pakaita kuoma chaipo. Unosaya kuti mweya iyi wabata iyu nokuti wachazvipedzawo sei kuAmericawo. Isu tagumira pano kwanyasi. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.